Magadio. Anyways, pane kanyaya kandoda kutaura. Like pane mumwe munhu anotaura kuti madman nyaya yakapera kudhara sei chichichi wakuitaura mai manje. To me, there's no expiry date for disrespect. That's how it works. That's my life, you know. Don't move us slow. The right was nevanhu, but I just move slow. There's always the right time and the right place to say something or to do something. Indaita zvinhu zvangu nenguva yangu. Vamwe vanoti madman wakura uzimudhara hauchinje. Right, uda kundichinje to be like what? Ndite chii? If you don't see a change in me, it's your problem. It's not my problem. You understand? And like in a situation andinopinda yekuti ndogona kutaurira mumwe munhu zvanenge nchifunga inini zvandoda kuita, munhu onditaura kuti hauzvigoni. Zvinenge chirechi izvozvo. Handizvi understand. Like ukuda kutora self esteem yangu munditaura zvandoda kuita inini handizvigoni. Aiwa zvibude kaizvozvo. Because pane zvinhu zvandakatoita zvakawanda zvandaifungidzirwa kuti handizvigoni, ndakatozviita zvakatobudirira. Minox wakajaidza vanhu kutengera vanhu bhiya chichichi chaunongogona kutengera vanhu bhiya hapana chimwe chinhu chaunofunga. Oh well, chisingaperi chinoshura. You know? Ndiri munhu wekuti like nchitengera vanhu bhiya kudaro kune vamwe vanenge vachifunga chitsotsi. Pandakaita 50th birthday yangu in 2018. There were young guys vaitoba mabeers, you know, vachifulaisa mabeers nepajurawo, and like ndikuita birthday kuti vanhu vafare. I bought 50 cases of beer. Vanhu vari kufara, but pane mumwe munhu anenge auya kuzoba. And it's like the bad part is ndakazozvitaurirwa mangwana acho. Kana uchiona munhu achiba something, taura ipapo ipapo. Tofanira kungonyadzisa munhu ipapo, ndobva ngoziva kuti uyu nauyu havatambwi nawo. That's how it is. Ukantaura mangwana acho kuda kuti ndiite sei? Pamwe wanyimwa bhiya rimwe racho kana takunyima dhizi munhu wacho, now you think that is now the time you can tell me, you know. Zvinonetsa. Kana vanhu like nechifunga kuti ndikufara nevamwe hapana, but vanenge vachitobva kumba kwavo vachitora tunodya Minox. Ndakadyiwe nemumwe murume here. Zvinombokuda here izvozvo? Uri musikana wangu here kundidya kana kuti uri musikana wandoda? No. Ndikutongotenga kuti bhiya racho kuti tifare, titandare, tiite sei. But that attitude yekutaura kuti Minox akapusa, totoziva kuti kuma 99 kuma 88 totogeza totoenda kuna second. Achingomuka achiti anenge akutenga bhiya. So last time panga ndiri kuZimbabwe hazvina kuitika. And I learned a lesson, you know. Kuti kune vamwe vanhu vanokuda kana une something,
kana usina zvinhu izvozvo, you don't see them around. And I'm content with that. Hapana chakaipa pandakadzidza. And futi ndakadzidza kunyarara, because pane zvimwe zvinhu zvinoitika kumaraini that you expect kuti munhu anofanira kutaura, kana kuti vanhu anofanira kutaura ndinhingi nanhingi nanhingi, you put them in a good circle, your circle, you know what I mean. Haumbozvinzwa zvinhu izvozvo like manyaradzo kana rufu kana chichi, unotozvinzwa nemunhu from a distance, but chii chandakanyatsotadzira vanhu avo chiri kuita kuti zvidaro, Before zvana WhatsApp zvana naFacebook, ndaitenga makadhi hobhoso ndichifonera pamafoni ePTC, chitaura vanhu boys, chitotaura madman audi kubva pafoni chii, ndiri lonely kunoku, saka ndobva sei pafoni, ndiri kutofanira kundotaura nemi boys. Now ndakutotaura nevanhu vandokusangana navo paFacebook, some of them paYouTube, and most of them have become my family. I embrace them, and zvinondipa rufaro kuti kutori nevanhu vanotondifungawo. Ndakaregedza kuoneka zvekumhanya, vanototi koma Blanco manga muri kupi, but vangu chaivo things have changed, times have changed, but zviriko ndoupenyu hwacho. Saka mai manje ndadzidza zvinhu zvakati wandei. Kuenda kuZimbabwe, I feel safer telling mumwe munhu wandakasangana naye kana paFacebook kana paYouTube kumutaura ndikuenda kuZimbabwe zuva rakati kana kuti mwedzi wakati. I feel safer doing that. That's a fact. Because vari kudheni kwacho, it's like ameno yavangori mazuva ano. This is the longest time I've actually spent in Canada since I came here. Pandakatanga kutravel out of Canada because I get my landed immigrant in 1992. Then from there onwards to Zimbabwe, and I end every 6 months, every 8 months. But this year is it's almost a year, and it looks like ndashatirisa vamwe vanhu zvokuti they think kuti inini ndofanira kunge ndichiita zvavanoda ivo, inini ndoita zvangu zvandoda inini, ndoregedza kuti ndozviisa pasaidi, ndoita zvavanoda ivo. Madman wachinja, ndachinjeiwo. I'm still the same person. But imimi vanhu vacho ndimusi kundipa vibe yandoda. Everybody wants to be needed and wanted. So kana uona kuti hazvisi kubuda, unongosiyiwa zvakadaro wakaenda Wedzera. Ndotukwa makomesi, ndotukwa, but remember wataura zvirizvo, block ban. Sometimes I don't really answer people, what I mean. I've got a brethren in the States who told me that madman unechivindi, mama comments andinoona, mama comments ndosiya zvangu, but I want to control my life. Not kuti mumwe munhu anditaurire kuti ita zvakati, ita zvakati. Hey, you can suggest. Inini I do that, ndovataurira vanhu kuti
there. But anyways, that's my little life right now. Because angangoramba nchingo ita zvinhu the same way and expecting different results. Mazvinzwisisa. And munhu anotoshatirwa because I have slightly changed the way I do my things. Munhu anotongogumbukira izvozvo. But haasi kuzoona kuti iye akatochinja akaita kuenda 180 degrees. Pane zvinhu zvakawanda zvandotoziva zvakuzoitika kana kumaraini kwedu. Zvokuti if I tell people, they be like, wow. What Ndine akakutaurira hazvinei. As long kana usiri wakanditaurira chichi kukunetsa. Simple. But anyways, hopefully we see each other very soon. Take care.